Inini mutungamiri handisi kunakirwa navo hangu masiniye. Shamwari chaizvo chaizvo. Wangu. Wakudaro futi. Mutungamiri ringanhezuro vakasipaka 1. Unomuwanepiko munhu anokutengera nzondora dzakagochwa apedza kutengera doro futi? Hakusisina vanhu vakadaro kuHarare sana. Izvozvo zvekutitengera nzondora zvacho izvozvo ndozvandiri kutochema nazvo. Wangu mutungamiri wari kuwanza ganzo zvekudaro waiziya. Ini handigone kutamba nemunhu akadaro. Taura zvako wangu. Munhu akatenga doro bhopai. Tamubhawa apo kapo ndikabata kamwe chimugu kandaida Shamwari kainge kakanaka kamoneka ikoko. Akusiponditi imwe doro iro crocodile tears. Rikapera futi ndinotenga rimwe mari ndinayo. Zviriko here izvi boys? Kudhara ikoko wangu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Uona kablazi kai kanoda kutsiurwa waiziya. Boys isusu unogona kutotengera doro wapedza tokubholonja futi kana uine dzungu. Iye nhasi aripiko? Nhasi ati haasi kuuyaka. Akarohwa nebhabharazi. Saka enderera hako mberi nenyaya yako. Asha, ina akazoti taenda kustage kwaitwa pole dance. Indakusarudza scene. Iye akusarudza same scene iroro gaya. Ndakuda kurizina naye kudai nekudai. Munhu akutondidzoti handiti waona mari. Saka usabhuye munhu ari kutenga. Ndo maitirwa zvinoitwa here wayo boys. Manje togarisana same community pakadaro. Ndakasori dhabhura kare skiri mutungamiri kuti hariko riya. Inini ndakatombomukumbira mari ndisina kana stand kana even yemuriwo zvayo. Ndikati ndipewo ka $5 ndingodai hangu nekudai so. Akaramba wanza handina ndakatobroka. Tagaragara pai munhu akutonditengera doro kuti aise akabhejiro. Akazongodhumuka kanobva abudisa 10 dumba webata. Hanzi ndinotenga 4 coats nenyama yemakaro yakagochwa. Inini papo ndakabva ndatongorwa tobo ndakananga kudheni. Ndakatozongomona hangu the following day adanobvunza zvinhu zvokupenga. Ndakati rasaka mari yakatendana nemhepo kare. Problem yevanhu ndeyekubatira masini padenga muHarare waiziya. Ndosaka uri kumudyira mukadzi wake. Ndokumugona manje. Kugona murimi kumudyira munda wake mutungamiri. Once. Apa mazosvika manje. Sibine chibuda mukati kaunzwe zviri kutaurwa nevafana vako. Boys. Boy rap. Kuyo uri panapa wangu. Manaka. Apa hangu ndingangoti Don't worry wangu. Hapana kana chekutsanangura apa. Zvese zvamanga muchitaura ndazvinzwa. Ndaitoti tiri mafriends kaini boys. But why amana? Mutungamiri. Ini zvandataura izvozvo ndizvozvo chete. Netsana neuyu ari kubanda mukadzi wenyu. Inini siyana ineni. Doro racho ndozvitengera ndega ndana basa nazvo mutungamiri kudhara ikoko. Nhai. Saka garwe pamakasiya manditengera doro makati makubaya kugirlfriend yenyu. Maitonobanda bhebhi rangu kaimimi. Sorry wangu. Ugona kuti chi. Miedzo paipa yakangondikurirawo. Handitomboziva kuti ndakazvita sei but sorry mutungamiri. Inini hapana sorry andiri kuita apa waiziya. Ini dzangu nyandomirira ndega. Handanhume kumberi kwangu. Taiti vakadzi zvibhuranika. Ndatozoona kuti nesu varume tiri kurwara njere man. Ndakazvishingisa chandinoda ndoita ndega. No, handina nhume yandosenda. Kunyangwe vati kure kwatinoenda, havangatimise garwe. 8kg bonds, chandinoda ndoita ndega.